Amara mfana. Makore akanopinda 10 kunanga. Unazviziva? Saka ari pa 40 times 10 ndio wangu manje. Ndakutaura paya kuti kune the Grain Millers Association. Chairman wacho ndeuri. Chairman ka president. President my chairman. Yeah. The chairman wacho vakawirana 5 major Grain Millers Association. Wakati vamnakako tangati chi importa chibage kubva kunze uko gore negore tafara neprogramu iri kuita iyi pachinambo chokuti isu tirambe tichitora chibage kubva kunze tawirirana kuti pane chamati mucharima 2 million isu tokupromisai kutenga 800,000 metric tons. Saka mareri tinayo zvino isu imwi morima vatengi varipo chomoda chi torima chibagwe chotengwa mari mavanayo kana umwe mwakaotevera mopuwa zvembeu mopuwa fertilizer morima chotengwa avogaya kufu arizi zofamba tichibatana navo iko zvinezvi tikushanda navo tikavavinga tikati isu maGMB silos matura edu aya haana kumira zvakanaka vamade matura edu amira sei vamade vakati pamatura atinawo tinokwanisa kungoisa 700,000 metric tons zechibage mumatura mumasailo anonzi masailo asi masailo mamwe haana kunaka akafa tikumbira kuti agadzire kati hande kuna vachina masa kumari china masa kati haana ane tsoti saka todi tikaenda kuvakomana kodi wamari 8 million vakatipa ndokugadzira masailo kuti tichengetedze chibago. Saka zvakadero izvo zvichitora vana vedu nevatema kusimudzira nyika yekwavo. Jehovha kwedzere mazuva ako.